Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Shoko randinaro mangwanani ano riri kubva kubhuku Joshua chapter 5. Joshua chapter 5 from verse 11. Joshua chapter 5 from verse 11. Ndichaverenga. The day after the Passover, that very day, they ate some of the produce of the land, unleavened bread, and roasted grain. The manna stopped the day after they ate this food from the land. There was no longer any manna for the Israelites, but that year they ate of the produce of Canaan. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Maiskaiya, welcome, God bless you. Nyaya ndaverenga pano ndeyekumira kwakaita yandikati feeding scheme kana kuti munana wokupiwa zvekudya kwaitwa vana veIsraeri vari murenje naMwari. The day that the manna stopped. Vachiri kufamba neutungamiriri hwakasarudzwa naMwari anova Joshua. Vachiri kufamba vari the covering yaMwari. But there was a shift. Kubva pakuwana mana chingwa chavaidya murenje kusvika mudimension yekuti mupromised land vakugona kudya the produce of the land. Shoko iri ndaribata kuti tigone kudzidzisana mangwanani ano kuti there are times muupenyu zvekuti mumwe unonetseka kuti ko Mwari zvavaimboindiitira izvi ko sei ndaiti ndikanamata izvi zvoitika kana dzimwe nguva ndisina kana kuzvinyengetera kana kuzvikumbirira zvaingoreka naMwari vazviita. But how come these days or these times handisi kusangana nemafavors iwayo muupenyu hwangu zvekuti wakaipa unotanga zvichida kukuzevezera kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari kana kuti Mwari havachakuda kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwokunamata inosvikika nguva iyoyo yokuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzaunoda dzigadzirisike asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu challenge yaainayo dambudziko rake robva ratogadzirisika upenyu hwake ubva watovandudzika. But when you came to the matters of your own life unopfugama onyengetera and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people. Ende vachitodzoka vachitonditayo zvavakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwokunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri vachiri kundinzwa here. Ingawani tiri murenje for 40 years takadya mana tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage pamunana waiflowa uchiitika zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka apa ndaverenga shoko richiti time yavakapinda mupromised land muCanaan pavakangodya bedzi the produce of the land, manna stopped after they ate this food from the land. So regai nditsanangure nyaya. Mwari achiri kufamba nawo. Shift yauya nechikonzero chekuti there was a blessing Mwari yaanoda kuti ivo vave part and parcel yekuti pagone kuva nemunana iwoyo. Ndikuedza kuti kudii pane a shift inogona kuitika muupenyu yekuti nyangwe Mwari vaikuitira minana vachiunza imwe provision nekudii muupenyu hwako. There is a shift inoitika yekuti pane kuti umirire kuti Mwari vachaita zvinhu muupenyu hwangu wasvika at a level yekuti you are blessed to an extent yekuti
You are the one who will make it happen. One of us will say challenge with us. How can you say I will be the one who will make it happen? Pane nguva yekuti chingwa chinonaya vanhu vachidya mana murenje. But the shift painoitika vapinda mu promised land. They are now the ones vakudetermine the produce of the land. Nekuda kwekuti vane zvavachaita, they will till the land and plant the seed, cultivate and harvest. So the shift iripo ndeyekuti zvawaida kuti Mwari vakuitire kana kuti Mwari zvavaimbokuitira vakuisa at a level yekuti une zvavakuita iwo pachako. You are the one who make things happen. Kana kuti you are now part of the equation yekuti iwo ukasaita Mwari vamisa kuuya kwemana kwauri nekuda kwekuti uri pa land yekuti ukagona kushanda nayo, you will get a harvest or a produce. Muchadyara wheat mukowa mubika chingwa chenyu. I want to show you advantage yekuti sei Mwari vakusiya kuti uye part and parcel yekuti zviitike sewe. Kana vari murenje chavari kudya chino one mana, whether they boil it, they fry it or whatever, but nyaya ndeyekuti vari kudya one thing. But kana vaa mu promised land vanogona kudyara zvirimwa zvakawanda, vodya a variety yakati kurei zvinhu zvakawanda, kureva kuti vachiita sekunge vamiswa pakudya mana, vaiswa into a level, into a shift yekuti now they can eat a variety zvinhu zvakati siyanei kana vagona kushanda nevhu ravakapiwa naMwari. So the promised land iland ine ropafadzo, kureva kuti munhu iwe pachako unogona kunge wakatosvika in that dimension yekuti wa so blessed to a level yekuti hakuna zvichaitika kwauri zvausiri kukonzera iwe kuti zviitike kwauri. Vaipiwa zvekudya vari murenje, but vapinda mu promised land ndiwo vaakugona kukonzera kuti vawane zvekudya nekuda kwokuti ivhu rakaropafadzwa. Mwari unorayira mvura kuti inaye mumwaka wayo. So these people are the ones now who can determine kuti todya beans here, todya nyemba here, todya nyimo here, todyara wheat, todya kana toita madhumbe kana toita zvakati, kuti vane a variety nokuti vapinda mu land iri fertile yavanogona kudyara any seed kuti vave ne harvest. But pavanga vari murenje, they were limited to one thing, inonzi mana. So there are times yekuti pauri worried kuti sei Mwari vasiri kuita zvavaindiitira kare. In other words, zvawatoitirwa kare zvanga zviri so limited, right? Although waenjoya zvava zviri so limited to an extent yekuti waiwana one thing. Imagine just eating manna for 40 years or for 10 years or for 10 months. Just imagine one thing. So pavaita a shift now kuti Mwari vamisa kuwanikwa kwemana, zvinoita sekunge Mwari ava rejecta, avasiya. But the truth of the matter is they are now blessed to an extent yekuti now they can plant any kind of seed yavari kuda kuti vawane harvest. Kurati mumana vari kubva mu level ye limitation, pavaenda mu promised land vaenda mu level isiri limited, yaakungova limited ne work rate, ne mashandiro ako, ne shungu dzako, ne kuita kwako. Kana vari murenje haisi nyaya yekuti munhu anoita sei, anoshanda sei, simba rake nekudi. It was just a miracle, a blessing yekuti vawane mana. But kana vaa mu promised land, munhu akafunga kuti aiwa ini ndakuda kudyawo manhanga, unodyara manhanga. Munhu akafunga kuti aiwa ini ndakuda kudyarawo wheat, anowanawo chingwa. Uye akafunga ndayo ndakuda kudyarawo shida madhumbe kana mambaira. Kureva kuti mugwenga manga mune a limitation yavaigona kusaona nekuda kwekuti vanhu vaingonakidzwa nekuti tazvipuwa. I will download this extent. Ndikupe example. Munhu akakupa chipo che let's say $20. Chipo ichocho chaakupa achichachinja $20. But iwe ukashanda, unogona kushanda zvinogona kukupa mari inodarika $20. Munhu akakupa $5.
unogona kungotenga zvinhu zviri worth $5. But iwe ukandoshanda kana kuti une zvaunoita in terms of business, ukashanda ukawana $5, unogona kuimprove kuti anda akuwedzera mashandiro nekudii kuti ndiwane mari yakawanda. Zvoreva kuti kwane nyasha dzaamauri dzinogona kudarika chawaigona kuitirwa nemumwe munhu. That shift pane painotirwadzei nekuti unenge wajaira kuti ukamuka mangwanani unonhonga chingwa chako, munonhonga mana modya. But kana mapinda mu promised land manje, munhau yekuti iwe you are now part and parcel, iwe wa part of the equation, ndiwe waakudetermine kuti ndichadyei mangwana. Muri murenje maingodyawo zvauya, but mamu promised land you now determine, wane choice, usisina limitation. So murenje yaiva a picture ye limitation, nekuda kwekuti chamapuwa ndo chamunodya. Whether une zvimwe zvauri kuda, choice yako haishande, nekuti kana wapuwa choice yakupa ndo inoshanda. Zvichida une zvaunoda kutenga, but pana akupa $20 hazvikwani, haikwani kuti utenge. Kureva kuti chaunenge waita kupiwa chine limitation, nokuti chinokontrolwa neari kukutambidza. So vanhu pavaipiwa mana murenje, vaipiwa a blessing in a limitation to an extent yekuti Mwari paakavasunungura haana kutendera mana kuramba ichiuya vapinda mu promised land. Mana stop. So kune zvimwe zvinogona kumiswa naMwari, ukafungidzira kuti aiwa handisisina Mwari, Mwari havachandida sei, Mwari vasiri kundiitira zvinhu izvi. But Mwari vachitoona kuti there is something better and greater you can achieve kana izvi zvamira izvi. So there was a shift. Vachibva mu leadership ya Moses, vachienda mu leadership ya Joshua, vachinopinda mu promised land, mana stopped. Nekuda kwekuti Mwari ane kwaanoda kuvaendesa. Munoziva improvement mu life, kukura chaiko kune ma challenges ekuti kana wakura hauchapfeka hembe dzawaipfeka uri mudiki, kana wakura hauchapfeka boots dzawaipfeka uri mudiki. Ende zviri pachena kuti boots dzevakuru dzinoti dhurei kudarika dzetuvana tudiki. So sometimes the improvement kana kuti maturity kana kuti kukura kunounzawo a challenge ye a price tag iri a bit higher. So sometimes vanhu vanogona kusada kugamuchira auto embrace kukura kana kuti kuimprove kana kuti kuenda pane another stage. Kurumura mwana kubva pamukaka kunoti netsei nekuda kwekuti mwana anenge ari accustomed, anenge akajaira kunwa mukaka wake. Saka kumurumura kubva pamukaka kuchinetsa nekuda kwekuti kana munhu ajaira chinhu ichi maliquids haana idea kuti kune zvimwe zviri nani kudarika zvandiri kunwa izvi, kana kune zvinonaka kudarikawo kunwa mukaka. Saka muchiona zvinenge zvinotinetsei kurumura mwana, panotoda a strategy inoita sekunge inomurwadza, but iri a shift to better and greater things. Handiziva ndiri kutaura naye mangwanana nhasi, but there are times ekuti kune zvaitwa naMwari muupenyu hwako zvisiri kuitika zvachose, zvawanga wajaira uye nekufarira, zvaiva sekunge a sign yekuratidza kuti una Mwari ende Mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwako. But this time that sign is gone, that manna is gone. Parikuita sekunge wasvika mu dimension yekuti denga riri closed over your head, hapana chiri kudzika. So there is a shift inoitika muupenyu hwako semuKristu, semunamati, inogona kunge ichitokunetsa uye nekutadza kunzwikisa kuti sei izvi zvaakuitika kwandiri, but kare zvaasingaitike sekudaro. Ndaiti ndikapfugama ndikachema kuti Mwari mutsai munhu muupenyu hwangu, mutsai destiny yaupa muupenyu hwangu, mutsai mubatsiri, mutsai munhu anoita izvi zvakati muupenyu hwangu, zvaitika. How come this time handisi kusangana nazvo? That's a picture of a shift yekuti now we are so blessed to a level yekuti ndiwe waakugona kudetermine
kana kuti waakugona kukonzera kuitika kwezvimwe zvinhu zvakakura kudarika zvaiitika. So what you need to do is to know what to do. Chaunoda kunamatira nekutsvaka kuna Mwari ndekuti Mwari ndiudzei, ndizivisei zvandinofanirwa kuita kuitira kuti ndisangane nezvakakura kudarika zvaimboitika muupenyu hwangu. Mai vangu vaindiita breastfeeding, vaindipa mukaka ndichiyamwa ndiri mudiki variko kudombo shangu. Hazvichaita kuti vachindiyamwisa, but kana ndaakuda mukaka at my stage ndinogona kunotenga mukaka kusupermarket ndoisa mufridge. Chero nguva yandada kunwa mukaka asina limit, ndini ndaakudetermine ndounwa mukaka uyoyo nguvai, ndoita wokuisa mutii here kana ndoita mukaka wokudyisa sadza. At any time ndakugona kuwana mukaka wangu, hazvina anocomplaina, rather than kuti neimwe nguva mai vangangodaro vachirwara mwana achidiwa mukaka vachitadza kuyamwisa mwana. But maturity now, kana wakura grow up, at a level yekuti you are the one who determine things, I'm sure that's a dimension or a level of blessing than kuva mwana mudiki ari under a system yekuti kune vanokuitira zvinhu. There must come a time in life yekuti iwo waakugona kuita zvinhu. Anokuitira maringe capacity yake, anokuitira maringe zvaanogona, zvaanonzwa kuda kukuitira. But if you are now part of the equation yekuti you are the one who determines zvichaitika muupenyu hwako, hapana paunozviitira zvishoma, unenge une target yezvaunoda kuita nezvaunoda kubata muupenyu, ende pane room yekuimprove kana shoma zvaitika to do more or better. So Bible rati, the day they ate the produce of the land, manna stopped. So there is a shift irimo muupenyu yekuti zvinhu hazvirambe zvichiitika sekuitika kwazvaiita mazuva ese. Mwari unoti, behold, I will do a new thing. Zvinhu hazvirambe zvichiitika sezvazvaiita mazuva. There was a time Elijah ari pabako, Mwari vakarayira makungu kuti amupe chingwa nenyama aripo. As Bible rinoti, the brook dried up. That's 1 Kings. Let me go to the scripture. The brook dried up. He was appointed by God to be there. Mwari vakamurayira kuti aende ipapo. But there was a time yekuti ari panzvimbo yanzi naMwari enda, the brook dried up. Zvino kana chitubu chemvura chapwa, chichakaitika muupenyu hwake, shoko raMwari rakabva rauya kwaari to move, kuti afambe kuenda kuZarepati. Kureva kuti zvitubu zvinopwa. No matter you are in a place yawakanzi naMwari uye ipapo, but pane nguva yekuti chitubu chinogona kupwa mvura. Chaunofanirwa kuziva nekuita kutsvaka kuziva kuti Mwari vanoda kuti ndiite sei, nokuti chakaitika haasi makungu akafamba chitubu pachakapwa. Mwari vakataurira Elijah to move kuti aende Zarepati. So pane nguva yekuti munhu unotaiwa, kana Mwari akandiisa pano, zvinhu zvinofanira kuramba zvichingoflowa nekuti ndiri munzvimbo yandiri appointed or anointed by God to be. Abrahamu abviswa kunyika yemadzibaba ake, Mwari vakamuti, uya kuno kwandichakuita munhu mukuru. Abrahamu wakasvika pakuti there was famine in the land. There was famine in the land. That's Genesis 12 verse 10. The crops failed and there was no food anywhere in the land. So Abraham and his wife went to live in Egypt. Abva kwaakabva akauya kunzvimbo yanzi naMwari, I will make you great. But ari in that place there was famine. Munzvimbo yaakanzi naMwari uya, there was famine. As famine haina kumuraya, haina kumukuvadza. It was a shift, a move. Yekuti paakaenda kuEgypt, that's when he came back
aine silver, gold, aine mombe, aine makwai, aine vashandi. Chaingovawo chiprofita chevana veIsraeri pavachazouya vogara futi muEgypt, kuti kana vaakubuda they will come out just like their father Abraham. Genesis 15 verse 14. Genesis 15 verse 14. I'll read. But surely I promise that your descendants will live as foreigners in the land that belonged to them. They will be forced into slavery and abused for 400 years. But I will surely punish the nation that enslaves them, and they will live with many possessions. So nyaya this prophetic message aina kungotaurwa bedzi kuna Abraham na Mwari, but actually Abraham wakademonstrate kuti Abraham wakaita a shadow picture of what God is saying to him concerning the descendants. Nokuti Abraham paakaenda ku Egypt, he came out with great substance. Akaropafadzwa ari munzvimbo iyoyo, akabuda aine mombe nemakwai. I'm sure you know the story. Mambo vanga vatora mudzimai wake, and God warned that king kuti adzorere mukadzi waAbraham. So he came out with a lot. Wakabuda nezvizhinji kubva muEgypt. So naizvozvo ndo zvakaitika kuvana vake, kuvazukuru vake, kumadescendants ake. They came out. So nyaya pairi ndepekuti wabviswa kuHarani, wabviswa kunyika yamadzibaba ake nekuhama dzake, ndokubva aenda munzvimbo yaanzi naMwari, I will make you great, I will make you into a great nation. But in that place there was famine. So pane nguva yekuti vanhu vanotaiwa this pain or this challenge inenge inotaridza kuti Mwari watirisiya, Mwari watiramwa. Sei Mwari vatendera this challenge kuitika, tichivanamata, takavimbika, tiri maKristu tichiita zvinotaura shoko raMwari? Abraham, a prophet of God, suffered famine in a place he was appointed by God to be. Elijah the prophet, ari pacherith of brook, the brook dried up, yet he was in a place yaanga instructed by God to be. That's 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17 verse 7, and it reads, sometime later the brook dried up because there was no rain in the land. The brook dried up, yet he was anga ari panzvimbo yari appointed by God to be. Paaifidwa nemakunguo aiuya nechingwa nenyama every day, but the brook dried up, yet he was in the right place. Mwari ndokubva vaunza mashoko a shift for him to move from that place. The brook dried up. Then the word of the Lord came to him and said, go on to Zarephath of Sidon and stay there. Kurati Mwari vaunza shoko rinoita kuti agone kubva panzvimbo. Why? Nokuti Elijah waigona kuramba aripo, waigona kunyengetera kuti Mwari, I command this brook to bring forth water. Munhu waMwari aiva nesimba raMwari rakanyanya, but he never prayed nekuti chitubu chapwa. He moved on. So there are times yekuti tikasaziva the mind of God, we pray to revive things that God wants us to live. I'll repeat again. There are times yekuti tikasanzwa kutaura kwaMwari, we pray so that God will revive things that he wants us to live and move forward. Zvinoitika ufunge kunyengeterera chimwe chinhu kuti ko zvavharirei zvamirirei, yet God wants us to move to a better or to a new place, in a better blessing or something different. Pane nguva yekuti ukajaira chimwe chinhu chichiitika muupenyu hwako chikaita sekunga chaitika chafamba, you go on to pray for God to revive that thing, yet God wants you to move. Chitubu chemvura chikapwa,
pane nguva yekuti Mwari vada kuti ufambe kuenda to a new place or a better place, but nekuda kwekuti we were in a place yawaipiwa chingwa nenyama nemakungo wakagara, you feel as if attack. Why? Because wanga uri well fed in that place, usina headache yekuti ndichafunga kuti ndodye ndodi, being fed by ravens, chitubu chine mvura. So the brook dried up and the word of the Lord came to him to move. There are times in life when we pray for certain things that God wants us to live and move forward. There are times in life yekuti sometimes waitofila kuti with the right person here, munhu yotanga kunetsana newe zvotanga kunetsa mutadza kuwirirana, and you go into prayer for God to revive that relationship, yet God wants you to move. That's true, my nyamuda. There are times yekuti unototi Mwari makagona kusanzwa minama toende zvimwe zvinhu zvandaichemera nekuda kwekuti zvaigona kundidzivisa kuti ndimove to a better place or to a new place. Pane nguva yekuti mana ikamira, unonzwa sekunge Mwari havachatida vaneinesu, yet yaingova a miracle, a blessing yakusustaina, so you can get or you can reach the destiny of the place that God wants you to be. So kune zvinouya muupenyu seasonally, kune zvinouya muupenyu zvisina kuitwa destined to be permanent into your life, but zvinokusustaina nokukumuva to a place Mwari anoda kuti uve, a place that is better and greater, yekuti hauchadya one thing for 40 years. Now you can determine kuti nhasi ndiri kudawo mbambaira, nhasi ndiri kudawo zvichida madhumbe, nhasi ndiri kudawo mabanana, nhasi ndiri kudawo zvakati. Why? Because kana mapiwa land, mapiwa something chine potential to produce many things for you. Chawada kudyara mufu, unochiwana, unokohwa, unodya. But chaingowanikwa paground is mana. Nyango ukashuwira zvimwe zvinhu inenge ingori mana. So handiziva ndiri kutaura naye mangwanana ano, but zvinoitika ufunge muupenyu, zvinosanganikwa nazvo kuti zvaunochemera kuti God revive this thing, zvavharirei, zvamirirei, Mwari zvinhu zvingazviitike muupenyu hwangu, wakaipa ngaregere kundirwisa andibvise panzvimbo yandiri. There are some places that are not meant by God kuti uvepo permanently. Zvakaitwa temporarily to sustain you kusvika wasvika pane a certain place. So ngwarira kuti attack iri muupenyu hwako ndeye kuva comfortable munzvimbo yaurifanirwa kuita move to another place iri better and greater. Manna stopped, yet God was with them. They enjoyed this meal, Yain's manna, for years. But pane nguva yekuti Mwari havana kutendera kuti irambe ichiwanikwa kuvana veIsraeri. So kune zvisawanikwe zvisiri kuitika muupenyu hwako, zvekuti wakaipa zvichida waitozevezera munzeve dzako kana kukupa pfungwa yekuti Mwari havachakuda, Mwari havanei newe, zvinhu zvaiflowa zvakanaka, apa zvasunga zvichaita zvakanaka. Trust that God is faithful. Vimba naMwari mukutendeka kwavo nekururama kwavo. Shift yagara inorwadza. A move yekubva mune zvawakajaira uchienda mune zvinhu zvitsva yagara inotirwadzei nekuremera muupenyu. Asi ukaziva kuti ndandisiri panzvimbo ino permanently, God is taking me somewhere, you need to embrace a new move yaunzwa naMwari muupenyu hwako. So in a place yauri appointed, munogona kuva nefamine. In a place yawanzi naMwari enda ipapo nicharayira makungu okuya nechingwa nenyama, chitubu chinopwa mvura. But that's not the end. There is a better and a greater blessing ahead of you. You need to hear from God. Shokorneta kuti uite move forward.
gore pacharo chairo gore rinogona kuva chinhu chinorwadza but chinoda kukushifta mune rimwe gore rine zvakakunakira. A shift inorwadza kugamuchira nokuti iri kukubvisa mune zvawakajaira zvaunofarira uchienda mune zvitsva zvakarongwa naMwari zvausati waakuziva. But what you need is to trust God and believe in Him, for He is so faithful. Pane kakamfort nekakujaira nekakunakidzwa katinoita kana tapinda mune zvimwe zvinhu zvatiri kuitirwa naMwari, zvekuti kana izvozvo zvamira zvisaitike, the devil anokupa kuneta zvichida nyangwe pakunamata. Why? Nokuti mauri anenge achizevezera achikupa message yekuti Mwari havachakunzwa, havachakuda. Look at these people, they were standing with you. Look, tarisa relationship yako wainyadzodiwa apa unenge wamakwa uchafarirwa. Tarisa business rako ama clients ese akakutiza akakurama akakusiya hapana chiri kubuda. Mana pane painomira asi rwendo risina kupera. Mana pane painomira rwendo risina kupera. So murwendo rwekupinda mupromised land, besides my challenges ese atakanzwa akasanganikwa nevana veIsrael, mana, the hand of God here open blessing to them. Pane payakamira. Why? God wants to move them or to shift them to enjoy the produce of the land. Why? Because the produce of the land iri determined nevanhu ivavo kuti nhasi vanoda kudyei. So wese anoda kuti anchada kudya mbambaira unocultivate odyara mbambaira dzake. Wese anotaiwa nichada kudyawo zvakati, madhumbe nichada kudyawo zvakati, zvamuruoko rwake kuti anodyei. Nokuti land wapiwa chinhu chine potential, chine ability yekukupa a produce yaunenge waita desire. But kana muri mugwenga, kana ukadesire mbambaira, ukadesire madhumbe, your desire will never be fulfilled. Why? Because arikukupai zvaakupai ndizvozvo. Your choice does not matter. May God move us or shift us to a dimension yekuti I also become part and parcel of the equation. Yekuti zvinofanirwa kuuya muupenyu hwangu ndaane ruzivo rokuti ndapa stage yekuti I plant to receive. Why? Because receiving without planting zviri pachena kuti auzive kuti uri kupiwei, whether unochida uchide. But kana wakurarama masystems ekuti you plant to receive, you determine what to receive by knowing what to plant. Ukaziva zvaunoda kukohwa uchaziva mhando yembeu yaunofanirwa kudyara. But kana kuri kukohwa usina chawakadyara isurprise, and neimwe nguva unogona kupuwa chausiri kuda kudya kana kuti chausingadye. Ndine imwe nguva some time ago pane mumwe munhu akauya achinipa suit. It was so big, maybe twice my size. Andida kuziva kuti akanyatsotarisa size here kuti akangonzwa kuti let's just give this suit. Kana munhu akupa chinhu chaakupa ndicho hauna ability yekuchichinja nokuti ndicho kupuwa. Hachinei nechoice yako, chine chekuita nechoice yake ari kukutambidza. But iwe kana wapa level yekuziva zvaunoda kuti zviuye muupenyu hwako, unoziva zvaunofanirwa kudyara. Wese ari kuda kudya mbambaira unodyara mbambaira. Wese anoda kudya madhumbe unodyara madhumbe. Kushuwira kudya madhumbe usina mbeu yemadhumbe waste of time. Kuda kwekuti unokohwa zvaunenge wadyara. So iwe ukawa part and parcel of the equation, warerutsirwa. Why? Because wakushanda nechoice, neeffort, neunderstanding yako. Kana vari murenje, mana kana yauya, wese ari kuti handifarire mana, uchadya mana yaasingafarire. Why? I life yemugwenga, life yemi promised land.
unotanga waita chishuwo iwe wacho kuti asi gore rino ndichada kuzodyawo mbambaira, gore rino ndichada kudyawo mapotatoes, gore rino ndichada kudyawo madhumbe, gore rino ndichada kudyawo zvakati. Then you plant the seed, you cultivate the land, and you harvest chawakadesire ukadyara. But kana muri mugwenga, your desire is cancelled. Chauya ndichocho. I'm sure, let's balance the two. So ukazviona unyatsoona kuti truly it was a miracle, it was a blessing kuti vaiwana chekudya murenje, but there was a disadvantage yekuti haudya out of choice, you eat nokuti ndo zviripo and you want to live. But what shift kwa now kuti manna stopped. So unoona itafunga yekuti ndofunga Joshua anyatsonamati, Moses anga ari pamberi, because under the ministry of Moses takadya murenje zvakanyanya, but chazoona kuti under the ministry of Joshua you are part and parcel of the equation, and you are a broad choice yekuti uchadye unokowei nokuti chauchakohwa chine chekuita nechaucharima. But kana muri murenje hamurimiki, saka nyaya yekukohwa kwako ine chekuita nezvauya uye zvamapiwa. You see? So that shift aireve kuti Mwari vakusiya, inoreva kuti you have been promoted to a better level, although it demands your effort, but it's a blessing to you, because kana iwe wa part and parcel of the equation, iwe wakudetermine kuti zvizvi zvichauya kwandiri zviri nani than kuva at a stage yekuti zvinenge zvangouya ndizvozvo, whether unozvifarirawo zvifarire. So as a believer, kana waamuna Kristu waana part and parcel yezvo unoda kudeterminewo kuti zviuye muupenyu hwako. So unofanirwa kuacquire knowledge, kuziva kuti ndinofanirwa kuitei. Kana waziva woita, nokuti Mwari wedu wakatendeka, munhu chaanodyara anokohwa. So pane kakurwadza kazvinongoita so kuti nengo wakadyaira kuti wakagara akupa bako saElijah, wotonzwa kuti kuma10 shiri dziri kuuya nechingwa nenyama, kana kuma4-5 dina iri kuuya, then the brook dried up. Ukasanzwa Mwari unotoona iri attack. Why did the brook dried up when I am in the right place, ordained by God for me to be? Asi Mwari vanoti, it's time to move. I don't know whom I'm talking to, but don't get worried nezvakamira nezviri kuitika muupenyu hwako. You are promoted, you are blessed, you are at a dimension now yekuti waakugona kukonzera zvichaitika muupenyu hwako. Diz a graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem gabinete que a mulher foi colocada, que tem a ver com as suas orações. Sometimes that is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não te ouviu minha oração por causa da minha mulher. Talvez às vezes até a mulher dele, aquele que chateia muito. Mas se Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. Kufamba muchitenderera akusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Sandapamidza nesokuhaya motikari. The last time wakatravel nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvineka improvement pamafambiro, but in general term you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari, rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough.
I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chemarelationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises. But chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri. But at the end of the day, handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire. Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. When man does not know what to do, Quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited. fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God, Mas a verdade é que o poder de Deus, the love of God, o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And he's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar a He's so libertar. mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. o que fazer. There are things that God will do for you, Tem coisas que Deus vai fazer para você, but there are things that man is supposed to do. mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, Mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. ele bloqueia. So mambo anonzi Balaki paari kuhaya Balaam, iye ndimambo ane army yake, ane zvaanogona, but ari kuti rudzi rwaIsraeri riri so powerful. Regai nditore munhu anoti kana ataura mazwi ekuropafadza vanoropafadzwa, akataura mazwi ekutuka vanotukika. Kureva kuti mambo uyu nyangwe anga ari muhedheni, mambo uyu akanga asingazive zvekwamwari, but akarespecta the office yaprofeti, akaziva kuti murume uyu mazwi ake anokoza something to happen in the physical. Handizive mufundisi wako, handizive your spiritual covering, but I encourage you kuti uve nemazwi anotaurwawo pamusoro peupenyu hwako, nemunhu wawakatenda waunoziva kuti ane nyasha neropafadzo yaMwari. Gona kutsvaka mazwi anotaurwa pamusoro peupenyu hwako. Mambo uyu ami anayo, simbawo nyangwe anaro nemasoja ake, but ari kuti handei tinotsvaka munhu, kureva kuti anotoziva kuti zvipo inyasha dzakagoverwa vamwe vanhu. So in life usashayiwa anotaura mazwi eropafadzo pamusoro peupenyu hwako, ari muhigher authority, ane grace, ane nyasha dzaunotenda ndende dzaunoona dzichimanifesta nyangwe nemuupenyu hwake, kuti ataure mazwi eropafadzo pamusoro peupenyu hwako. Haugoni kuzviropafadza, asi unotoda the higher office to bless the lesser. Handiziva kwaunopinda waunotenda, but tsvaka mukana wekuti uende kwaari wondopfugamawo pataurwewo mazwi pamusoro pako. Why? Nekuda kwekuti mambo ichiri kuita kuti ahaye Balaam kutoziva kuti kune vane nyasha dzokuti vakataura mazwi pane zvinoitika. There are people in life wavaudza kunaka, wavaudza kugona, wavaudza rudo rwaMwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukavaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots.
and sikuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Je could say your own people, your own family. Ambia wako, amwene wako, ngavazi kunaka kwa Mwari. Kwete ni mashoko bezi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there. Anotoda Mwari, nekunamata Mwari. But pane zvikonzero zviri mu physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara patakundikana pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. But arikunza victory ana pfumo rasho akabata chimbo, and the chimbo has to isumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture yekuti when you worship God you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari you empower the devil. Satani haana simba but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako. Ndopa akanyatsoona kuti I'm fighting my own help. Help yako Mwari akairilisa, but because of darkness you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa na Mwari mukadzi akanzi kuna Adamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu ukaona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri, havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume, Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete, suitable. Vanoti suitable upabate mushi. Mwari vanoti ndakupa mubatsiri, vati akafanira. Nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunze, vati havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Maika vese kuti makaka dzakadai dzakadzochiwa dzakati iwa atombochakana ne1 kungotuka pavhura kuti andiyoyo muri kurova service yapera. But you must get a revelation concerning the church spiritually. Alright, physically mukadzi kuti kana dzadya dzinozeya ndo dzamuchadya, dzinodya dzisingazei musadya, dzinozeya kana dzadya ndo dzine mahwanda akaparadzana ndo dzinodyiwa pakajeka wani. Muka iri hwapa iri common pasi rese inodyiwa is the word shoko. Why? Nokuti ine mahwanda akaparadzana Old Testament neNew. And kana waiverenga zvawanza havisirizvo nokuti zvanzi kana yadya inozeya. You must meditate upon the word. Muka yacho ndiyo iyi ine mahwanda akaparadzana, and kana waidya usati zvawadya ndizvo. Learn to regurgitate, to meditate upon the word. Dzinodyiwa ndo dzinoti dzikadya dzinozeya. Kuti kana wanzwa shoko, the inner man, the spirit man must meditate upon the word. So uchiona kana usina meditation, une understanding, unokonzera chaos. Nokuti munhu wese anoverenga Bhaibheri anorinzwa. Ende ukatorinzwa yato mistake. Ukariverenga unofanirwa kunzwiswa naiye. Ukangonzwa wega watoti kuwadza. Usinofunga kuti munhu wese akaverenga hanzwa, anonzwa. Zvakanyorwa apa isiriyo nyaya yacho. Handaverenga vhesi ndichida kutanga kuparidza.
ndikapedza vanhu vadi kuenda kuti hata zvinzi vatozwa mangwana ndapedza vakutomira nditaure zvandisina kuverenga kutati vanoda kuzwa